Kukwira kune denga ndinokutungamirira mangwanani ese ese unogara iye. Haleluya, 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 hama dzangu. Rugare kwamuri ikoko. Rugare nemufaro muna Ishe wedu Kristu Jesu. Ndinokudza iye wokumusorosoro, iye wakwegura pamazuva ake. Ndinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Ndinokudza Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi. Titi amen. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano tiri vapenyu zuva ranhasi. Nyama nemweya zviri pamwe chete. Ndinokukwazisai hama neshamwari mativi mana enyika kwamunova muri. Ndinokukwazisai nemufaro uri kuna Ishe wedu Kristu Jesu. Ndinokwazisa vaKristu vanonzi vaKristu vakatenda kuna Ishe Kristu Jesu vakazvipira upenyu hwavo ivo kuti vanzi vana vaMwari vakabhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Ndinokwazisai nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu ndichiti amen. Kunemi vahedheni vazati vatendeuka vazati vagamuchira shoko raMwari vazati vabhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene, ndokukwazisaiwo nemiwo mativi mana enyika kwamunova muri. Ndinokudza vakuru vakatanga nebasa pano paJerusarema idzva, kubva kuvapirisita vakuru kusvika kukakomana kadiki kanoimba hozana mimba yaMwari nana baba nekutedzana nezvigaro zvenyu ndokukwazisai muzita neropa raIshe wedu Kristu Jesu ndichiti amen. Ndinokwazisawo nekukudza ana mai vakuru vanokudzwa kubva kuna vai vakuru amai purisita vakuru. kusvika kukasikana kadiki kanoimba hozana muimba yamwari nekutedzana nezvigaro zvenyu ana amai muzita neropa raishe wedu kristu jesu chiti amen pane nhau yesungano idzva pane nhau yekuva vakristu pane chitsidzo chakatsikwa namwari kuti sungano yakare yakaonekwa iine utera zvichireva kuti yakaonekwa ichirwara yakaonekwa isina utano Mwari akagadzira imwe sungano idzva akati sungano iyi haisisina maloopholes nokuti vanhu vanga kuwana maloopholes vachienda vachiti tiri vemurayiro voenda vonouraya vanhu kuti tabata chifeve chichifeva ngatichiurayei obva vauraya chifeve vachishandisa murayiro Zvino Mwari akati, Kwete, murayiro handina kuisa murayiro kuti mupedzane panyika. Handina kuisa murayiro inini kuti imimi muite madiro enyu imi vaprisita nevakuru. Naizvozvo vakuru nevaprisita vanga vakushandisa murayiro iwoyo kuita ivo zvavanoda ivo. Mwari akati, Kwete, sungano iyoyi yakare ichagara iri sungano yakare. Ndichaisa sungano itsva ine uprisita hutsva. Ndichaisa mumwe muprisita anogara neuprisita husingapere. Muchinda iyeye ndichamufananidza nerudzi rwaMerikahazadheki, zvichireva kuti mambo werunyararo, mambo werugare, ndiye achava muprisita nokusingapereperi, muprisita mukuru ane uprisita husingapfuuri. Zvino muprisita wakauya, tikagara naye muprisita pano panyika. Vamwe vakaenda naye kuchikoro muprista mukuru, vakamuroyera pamuchinjikwa muprista mukuru, kusvika muprista mukuru waita basa rake raakatumirwa naMwari. Muprista mukuru akapa iye nyama yake nemuviri wake sezvipiriso zvinonhuhwira pamberi paMwari. Ndavaprista vakare vaiwanikwa vachiti kana uchini munhu achinge atadza vainotora mhuka inenge yatorwa ikoko ingava nzombe dzingava njiva mbiri ingava kana kambudzana yaitorwa chopiwa sechipiriso robva raiswa pamoto robva rapiwa paatari yamwari robva rapiwa sechipiriso moto wacho ukaenda kudenga obva wanzi waregererwa namwari Zvino Mwari akaona kuti mhuka dzingapere panyika. Aiwa kaya varume zvamava kuita hazvisati zviri izvo. Ndaa ndakaisa murayiro kuti mururame, asi makuisa murayiro imimi kuti muhande nemurayiro muite kuda kwenyu. Kanzi kana paine asati atadza ngaanonge ibwe iri ateme atange iye kutema mhombwe yabatwa iyi. Pakanga pabatwa mhombwe yakanga ichipomba nemumwe mukadzi, asi vakati tabata chifeve, vakasiya imwe mhombwe yacho yaipomba naye mukadzi uyu. Vakashandisa murayiro ipapo kuda kuponda mukadzi, asi kwete kuponda murume. Zvikanzi tabata mukadzi achifeva, Pane munhu akafeva ega here? Chifeve chinofeva nemumwe wacho wachinofeva nacho, chifeve nemhombwe zvopomba zvose, chobva zvanzi paitika ufeve. Zvino varume vakauya akabata mukadzi chete, zvikanzi sabata chifeve ichi chifeva ngatichiurayei. Ishe akati kwete hama, Sungano iyoyi ndiyo yandiri kutaura kuti sungano yakafa iyi. Ndamuda kushandisa sungano kuuraya mukadzi uyu. Ko aka achipomba naye ari kupi? Madi kumisa apo. Ishe akanyora mavara pasi akanyora. Vose vakanyorwa zvaakatadza zvose zvakaonekwa zvakanyorwa pasi. Mumwe nemumwe akarohwa nehana zvikanzi kana paine akazvitemba ngaanonge dombo atange ndiye kutema mukadzi uyu. Vanhu vakadedera vakatya, vakatanga kubva ipapo mumwe nemumwe vachikanda matombo kumarutivi vachienda kuruboshwe, kurudyi, kuruboshwe, kurubudyi, kufamba uko kubva pana Ishe, kubva pamhosva dzavo. Zvino sungano yakapiwa kare nesungano yaMosesi yakapiwa kare iri sungano yakare kuitira vanhu vakare, ukapiwa semufananidzo wesungano itsva yaizouya. Zvino pane vaya vachiri kubatirira kusungano yakare. Mabasa esungano akare ndo anoramba vachiita, vachiti isu tiri kuita zvesungano yakare, tiri kuenda kumatumba, voenda kumatumba vachiita sungano yakare, tiri kunopirisa zvinopiswa zvinopirwa, vobva vapira vachiita sungano yakare. Vakanamata vachiti tinonamata nhau dzemurayiro, tinonamata pasabata dzaMwari dzakanyorwa mumurayiro. Vakaramba vakapikisana nenyika yose, vakati kwete, sabata isatadhe chete, vachiita sungano yakare. Izvozvi nhau iyoyi yekuti zuva rekunamata ndeipi, Sabata yaMwari ndeipi, yanhau yakurwirwa panyika, vanhu vachitadza kushumira Mwari, vachitadza kunamata Mwari, vari bhizi kurwa kuti zuva rekunamata Mwari nderipi. Mona kuti sungano yacho yakafa. Ndo zvinoita sungano yakafa, yakabatwa ikayerwa, ikaonekwa ine utera, ikaonekwa isina kusimba. Ndaa haina kusimba, saka ichiitwa zvavanoda, vachiita zvavanoda pamusoro payo. Vaprista vayo vakanga vakaipiwa iyi vakafa. Vose vaprista vakapiwa murayiro ana Mosesi nerudzi rwaRevhi, vose vakapiwa murayiro vakafa pamwe chete nesungano yavo. Zvino Ishe akabva ati, Aiwa ka, ndinouya neimwe sungano isingafi, sungano inogara nokusingaperi. Ndichakupai muprisita mukuru uyo anogara nokusingaperi, uprisita hwake husingapfuudzwi, uprisita hwake hwakanakisa, namabasa ake akanakisa kupfuura, nechibayiro chake chakanakisa kupfuura. Ndakare taitora nzombe, nzombe yatinenge tatora toipa iyo chiti nzombe iyi ngaipedze chibayiro chinonhuhwira pamberi paMwari, vanhu vobva varegererwa zvivi. Zvino Mwari akati, kwete, zvipiriso zvenyu izvi hazvina kusimba, mucharamba muchingodaro chete, mucharamba muchingoita chinhu chimwe chete, mucharamba muchingopirisa. Zvino ndakukupai solution ichapedza zvose. Ndavapirisita vakare vaiti kana vopirisa, kana vapirisa zvivi zvenyu zvairegererwa, asi maka musingapiwe upenyu husingaperi. Zvino sungano yekare yakabviswa pakaiswa sungano idzva yekutenda. Pose pakanga pakaiswa zvipiriso zvinonhuhwira, pakaiswa chipiriso chekutenda nemurayiro waMwari. Kuteerera Mwari netariro yaMwari nekutenda kune zvasati maona asi zvamakanzwa. Ipapo apo Mwari akati iyo isungano ndiyo yakasimba uye ndiyo yakanakisa kudarika yandakapa Mosesi. Ishe mukuru kumurayiro uri pano, Ishe mukuru kuna Mosesi uri pano, tarira iye mukuru kuna Johani ari pano, tarira iye mukuru kuna Eriya ari pano. Muprista mukuru pana vaprista vose anofananidzwa nemuprista mukuru werudzi rwamambo Merikana-Hazedheki, mambo werunyararo, mambo werugare, mambo wamadzimambo. Ishe wedu ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere-pere. Ameni. Zvino hama dzangu, ndinokuparidzirai nyaya yesungano itsva. Ndasungano itsva ndiyo ichatipinza kuushe hwekumusoro kudenga. Ndasungano yakare iyo haingatipinze kuushe hwekumusoro kudenga. Kune vaya vachiri vakabatira pasungano yekare namabasa ekare vachiti murayiro waMosesi ndo uchatipinza kuushe hwekudenga. Ndinokuudzai hama pachokwadi, sungano itsva yaMosesi, bhuku yaMosesi haikupinzei kuushe hwekumusoro kudenga, asi tariro yekutenda kusungano itsva yamuna Kristu Jesu ndo ichakuisai kuupenyu husingaperi. Mwari anopika amene nezita rake, anopika amene achiti, ndinopika kuti uprisita hwako iwe hauzofa hwakapera. Zvino pa hapana umwe uprisita hwakapikwa naMwari, asi uprisita hwekupikirwa nesungano yechipikirwa iyi ndiyo sungano ichatipinza kuushe husingaperi. Ishe haana kuuya kuzodzima murayiro. Panzwisisei hama, musava neconfusion muimba yeraundi, musava neconfusion pazvinhu izvi. Zvinhu izvi zvoda kuti munzwisise. Teerera, vhura nzeve unzwe. Sungano yakare yakadzimwa pakaiswa sungano itsva. Murayiro wekare hauna kuuya kuzodzimwa, asi wakauya kuzotutsirwa, ndawakaonekwa uri utere. Pane imba yaMosesi apo, poita imba yaKristu apo. Mwari wakaisa dzimba idzi dzose, akaisa yekutanga ikati ichava mufananidzo weimba ichateera, imba yaKristu. Naizvozvo pakaiswa murayiro wavo, Mosesi akapiwa murayiro wavo, akafamba nemurayiro saizvozvo, akaparidzira vana vemurayiro. Vana vemurayiro vakaparidzirwa shoko yevhangeri kuti Mwari ari kuti ndakukuburitsai nechanza chine simba kubva kunyika yavo yokupambwa kwenyu yavatorwa Ijipita, muchabuda ikoko muchimhanya. Mwari akaenda navo akavatora. Asi sungano iyoyo yakaonekwa kuti vakanga vasina kutenda vana ava. VaIsraeri vakanga vasina kutenda ndaa ivo vakaratidzwa zviratidzo zvizhinji paIjipita asi havana kutenda. Vakapinda murenje vakashungurudza mweya mutsvene waMwari, vakatanga kuchemera gariki kuti dai Mwari atisiya tiri kuIjipita tagara zvedu tichidya gariki nemanhuwiro aiita gariki. Vakamhura Mwari murenje. Mwari kusvika atuma nyoka murenje. Vakanyunyuta zvikuru sei murenje, vakati tikuda nyama, dai tiri paIjipita tiri munyama chaizvo chidya nyama izvezvi. Vakakanganwa chipikirwa chavo kuti Mwari ari kuvasunungura, vakati aiwa zviri nani ati Mwari atidzorere paakatisunungura tisungirirwe zvakare tidye nyama kusvika Mwari avapa zviuta. Vakatya zviuta nekusatenda kwavo vakashungurudza Mosesi murenje kusvika Mosesi agara pasi navanhu ava, akavasiya vanhu ava, akanonyengetera kuna Mwari kugomo. Zvikanzi anonoka sei kudzoka kubva kugomo. Vakamhura Mwari, vakamhura Mweya Mutsvene waMwari, vakamhura Mosesi, vakazvigadzirira zvimhuru, vakatanga kunamata zvimhuru murenje. Zvikanzi atarira Aroni, munhu wako waMwari haana kudzoka, zvimwe adyiwa nezvikara mugomo imomo. Vakapandukira Mwari murenje. Vana veIsraeri. Mwari akapika akati, zvirokwazvo havafi vakaona paradhiso rangu vanhu ava vakandishungurudza murenje. Vanhu ava ndakuzvisikira rimwe rudzi, Jerusarema idzva, ndakuzvisikirira imwe Israeri yekumusoro kudenga. Kwete Israeri yamunoona yemabhomba yanhasi. Iyi Israeri yemabhomba yanhasi iri kubhombana iyi haizati iriyo yakatotukwa ndaa Mwari akabvako kwavari haasiri pakati pavo. Mwari wakazvigadzirira sungano itsva inogara nekusingaperi, wakazvisikira rudzi akati tarira, Mwari wazvisikira rumwe rudzi, rudzi rwekumusoro kudenga ruzati rune zvakasviba kana zvakaipa, rwazvigadzirira rudzi rusingafi, rudzi rusingapere, rudzi runokudzwa, runokubwinya kwose. Akati rudzi iri kuti rudzi ridzikinurwe chaizvo zvazvokwadi, ndichapa ini chipiriso chezvinonhuwira, ndichapa muprista mukuru achavatungamirira, ndiye achavatetererera, ndiye achavanyengetererera, ndiye achavakumbiririra pazvose zvavanoda. Tikapiwa muprista wedu mukuru, Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, hakuna mumwe. Sungano yakare yakauya uri mumvuri wezvichazouya, naizvozvo zvakazouya zvakasvika. Pazvasvika, munoramba seiko makabatirira pane zvakare, izvo zvitsva zviripo? Munoramba sei makabatirira pane zvakafa, izvo zvipenyu zviriko? Ndaa Mosesi wakafa haana kumuka kubva kwakafa, Eriya wakafa haana kumuka kubva kwakafa, madzibaba yenyu chaiwo Abrahama wakafa haana kumuka kubva kwakafa. Asi Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, wakabva kwaakafa, wakaroverwa pamuchinjikwa, akafa, akamuka zuva rechitatu. Mutumwa akauya akavhura bwiro, masoja akadedera, akatiza. Zvikanzi takaona zviratidzo zvinotyisa kusvika vakuru navaprista vakuru vakuda kutonyora magadhi jeri kuti taurai kuti abiwa navamwe vake. Sungano itsva yanga yakatobarwa ipapo, kufa nekumuka kubva kwakafa, sungano yakanga yabarwa ipapo. Mwari akaenda kuAdhesi akanoparidzira vanhu kuAdhesi, akataura kuti sungano itsva, tipe makiyi erufu. Rufu akatorerwa makiyi erufu naIshe wedu. Ishe akadzoka kuakafa, akaenda kudenga kuvapenyu, akanozvipa zvimuviri wake sezvipiriso zvinonhuwira pamberi paMwari. Mwari akamugadza uPrisita husingaperi. Mwari akamuisa kurudyi rwake ndochigaro chake chenyasha. Zvikanzi, gara parutivi rwangu. Anotaura, anopupura nemuromo wake kuna Mambo Dhavhidha achiti, Ishe wangu akati kuna Ishe, gara kurutivi rwangu kusvika ndaita vavengi vako chitsiko chetsoka dzako. Naizvozvo hama nashamwari, vaKristu vanonzi vaKristu ndeavo vakatenda netariro yekutenda kune izvi zvavasati vaona, kune zvavakanzwa, kune zvavanokupa zvinokuparidzirai pano kuti teererai varume, nyika ino yakunoguma, tendeukai, ushe hwekudenga hunoswedera. Tiri kutaura isu sungano idzva yemuprisita mukuru, iye muprisita ane uprisita husingapfuuri. Panapa hapana zvekuti une nzombe dzako dzaunoona unopirisa kuna Mwari. Hakuna zvekudeura ropa muchiisa fodya pasi muchiteketera. Hakuna zvekuputa mbanje moisa fodya ipapapa nebute mumhino muchideketera mazita. Sungano iyoyi yakazvimirira yoga, isungano ine simba. Ndasungano iyoyi tikangodana zita rake chete anoti ndiri pano. Vanorwara vanopora, vasina mimba vanopiwa mimba, ngomwa dzinopiwa mimba, vakuda kufa vanomuka kubva kwakafa, vakafa kare vanomuka kubva kwakafa. Wese anofamba musungano iyoyi, anofamba nemuprisita iyeyuyu, anowana upenyu husingaperi, anopiwa utano hwakanaka. Nda ari kutungamirirwa nesungano ine upenyu, ari kutungamirirwa naiye upenyu pachake. Upenyu ndiye Kristu, nyasha dzaMwari ndiye Kristu, nyasha dzacho ndiye Kristu, rudo rwacho ndiye Kristu. Svondo rapfuura takakuparidzirai zvemavara erudo. Rudo wacho ndiye Kristu, ndo mavara emweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari wacho ndiye Kristu. Zvose zvakaiswa maari, zvose zvakaiswa paruoko rwake kuti agoere kune waanoda nemisi yaanoda nayo. Anonzwa shoko evhangeri yekuparidzwa kwake, anonzwa kushumirwa kwake, anotenda kuna iye. Ndiye mwanakomana uyo achawanikwa achiponeswa nyika ino paichaguma, kana kuti mweya wako iwewe pauchatorwa kubva mumuviri mako. Ndiye ane bakatwa rine simba rinowanikwa richicheka nokuvhiya panosangana nyama nemweya, ndiye anopaziya. Saka vaya vanoti Jesu chii, Jesu hachisi chinhu, vese vanotaura vachidaro vakatorasika, vana venyoka vari kuenda kunoparadzwa. Ndaa muna mambo wedu muna Kristu Jesu ndo mune muprista mukuru, ndiye ega anokwanisa kutidzikinura kubva pazvivi zvedu. Mwari akati aiwa ka ndinoda chipiriso chimwe chete chinogara nekusingaperi. Mwari akapiwa chipiriso chinogara nekusingaperi chaIshe wedu. Ishe akazvipa nyama yake nemweya wake pamberi paMwari akati, Mwari, tarirai Mwari, chipiriso chezvinonhuwira pamberi penyu. Mwari akagamuchira chipiriso ichocho, akati, nechipiriso ichi wese achatenda kwauri achava neupenyu husingapere. Saka tiri pano nhasi tichikuparidzirai zvaIshe wedu, tichikuparidzirai zvemuprista wedu mukuru, kuti fambai nemuprista, fambai nemuprista wedu mukuru, fambai naye muprista kwese kwaanofamba, pese paanoenda, paanoshumira, fambai nemuprista. Mungaumba menyu, fambai nemuprista, kungave kumabasa, fambai naye muprista. Ndawese anofamba nemuprista haangazobuda munzira yakanaka, haangazocheyama kubva mairi nzira inopinza vanhu kuparadhiso raMwari. Kune paradhiso raMwari takagadzirirwa kuti ani nani ane kutenda muprista uyu agowane upenyu husingaperi. Zvino kuna Ruka 66 tichibata Ruka 22 66 mukati, mavara makuru aripo, Jesu pamberi pavaprista vakuru navakuru. Zvino kwakati kwaedza, vakuru navanhu navaprista vakuru navanyori vakaungana, vakamuisa kumakorokota avo, vachiti, kana uri Kristu utiudze. Kana uri Kristu tiudze. Vakamubata vakati handei naye. Varume vechechi vakaungana, kereke ikaungana, kubva kuvakuru, magavhena, mapurezidendi, madhikoni, zvese ipapo, mafata, vese vakauya vezvitendero zvakasiyana siyana, vakauya vakati, kana uri Kristu tiudze. Vanouka nevasingauki, vakuru navadiki, vanozviiti vanhu vaMwari vakauya ipapo. Ana papa akauya akapema musoro ari ipapo akabata manoining oil yavo, vakati, kana uri Kristu tiudze. Ana madzibaba akauya akaisa mapakati kwavo magemenzi, vada kuhamera, vada kubaya ani ipapo, asi vada kuzivawo kuti Kristu ndiani. Vakuru navakuru kwaKristu, vakuru kunyika navaRevhi vose vakauya apa navanyori, zvikanzi, kana uri Kristu tiudze. Vachifungidzira kuti Kristu zvinotaurwa nemuromo kuti ndiKristu uyovha vatenda, zvinoparidzwa zvoshumirwa kuti uyo ane mweya uchapona akanzwa kunzi Kristu wari pano. Achatenda kuna izvozvo, mwoyo wake uchapisa, achagamuchira izvozvo. Aya mazwi ndinokutungamirira. Vachiti, kana uri Kristu utiudze. Iye akati kwavari, kana ndikakuudzai hamungatendi, hamutendi. Saka kutenda hakuzati kuri vanhu vese, kutenda hakuzati kuri kwedu tese. Pakati pedu pane vasingatende. Kutenda kwedu kwatiinako kumwe, vamwe vane kutenda kuduku. Kutenda kuduku ikokoko ndokwatiri kuti kunyange kukaita kuduku ikoko ndokwatinotsvaga. Kukaita kana kakataitai kekutenda kwamuri ndokatinotsvaga ikako. Tokuparidzirai shoko evhangeri, tokupaneubitai neshoko evhangeri yaMwari, mobhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Kataitai ikako kachava sezuva mamuri. Ndakutenda hakuzati kuri kwevese. Kutenda kudikidiki ikoko kwamuinako ndo kunonzi kutenda kwacho, ndo pakunotangira. Asi pane vasingatende pakati pedu, avo vanonzi maantikristu, vasingatende zvachose kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari, Jesu ndiMwari. Vamwe vanoti aingova muprofita. Izvozvo ndozvinoratidza kuti havatende. Zvino wese vasingatende havazati vari vana vaMwari, havazati vari vachaponeswa, vese vasingatende. Ndaruponeso rwakabviswa kubva kumurayiro, kuti vachaponeswa vachati vane kutenda, kwete nemurayiro, asi nekutenda kuna wandakatuma. Nesungano iyi, ndasungano itsva ndiyo ichatipinza kuushe hwekumusoro kudenga. Hapana imwe sungano ichatipinza zvakare, nekuti zvakanyorwa zvikanzi, bhuku iri ndakuinyora kuti ane kutenda kuna wandichatuma ndiye achapinda, achava mudyi wenhaka yeupenyu husingaperi. Kuna zvakazarurwa Ishe anobva ataura kuti tichabata ushe pamwe chete naIshe kunyika itsva nedenga idzva. Tarira, ndakaona Jerusarema idzva richibva kudenga, rakashonga semwenga akashongera murume wake. Zvino kutenda ikoko ndokwatiri kutsvaga mamuri. Ukaona uchiti haa ndiye unamata, unamata, hauna kutenda, wakafa. Ukaona uchiti haa ini ndichazonamata ndane mari, hauna kutenda, wakafa. Chazonamata ndaroorwa, kana ndazoroorwa ndokuti nditange kunamata Mwari, wakafa. Chafa wakadaro. Kuroorwa kana kusaroorwa hautende. Varipo vamwe vada kutenda kana vachinge vaitirwa zvinhu naMwari, vada kutenda vaipiwa mabasa naMwari, vada kutenda vapiwa vana naMwari, achitadza kutenda kune mweya waari kufema izvezvi. Uri kufema ka izvezvi? Wambotenda here nekufema kwauri kuita kuti nyama nemweya zviri pamwe chete? Wambotenda here kuna izvozvo kuti zvakaiswa nani zviri mauri, kuti mweya wauri kufema wakaiswa nani? Kuti tarira, ndinofema mweya uchipinda uchibuda, asi handifi. Ndinoenda kunorara, ndomuka, mweya wangodzorerwa mumuviri mangu, ndomuka rimwe zuva. Ushe hwekudenga hunoswedera. Munotenda here kuna Ishe? Nyangwe Ishe pakuporesa chaiko aitobvunza kuti unotenda here nhai mukadzi? Mukadzi wati ndinotenda Ishe, nyangwe zvimbwanana chaizvo zvinodya kubva patafura yatenzi wazvo. Mukadzi akanzi anotenda uyu, ngaaponeswe, Mwari ngaakuitire zvaunoda. Akaropafadzwa mukadzi uyu, zvikanzi kutenda kwako kwakuponesa. Ndatese tinoponeswa nekutenda kwedu, kwete nezvinyorwa zvebhuku yaMosesi. Ndayo isungano yakare, asi kuiteedzera, uiteedzera asi uine kutenda, izvo zvakanaka kuna Mwari. Chakaipa ndechekuti unoteedza murayiro, obva wagara ikoko, obva waita staki kumurayiro, obva watadza kutenda kune iye anopa upenyu. Apo ndo panenge paine mistake. Ndobva ndadzoka pane vaya vanoti tinonamata Mwari asi hatimunamate mumweya, tinomunamata muzvokwadi. Makafa muri vesungano yakare. Ndasungano yakare vakanga vasina mweya mutsvene waMwari, vaitomirira vaprofiti kuti vaprofiti, kuti Mwari ataure navaprofiti vake. Kana Mwari ataura naprofiti vake, obva vanzi makatadza imimi, obva vati zviro kwazvo takatadza, mobva mauya nenzombe dzenyu, nzombe dzonopiwa sezvinonhuhwira, mobva maregererwa zvivi zvenyu. Zvino sungano itsva haina izvozvo. Sungano itsva ine mweya mutsvene waMwari. Mweya Mutsvene waMwari ndiye anouya kwatiri, tobva tati takatadza Mwari, tobva tareurura pamberi pavakuru napamberi pekereke, Mwari ndakatadza zuva ranezuro, wanai nokundiregerera. Mwari obva andiregerera kutadza kwezvivi zvangu. Ndamhosva huru chaiyo yakaripwa kare yeupenyu husingaperi, iyo yomunhu akafa mugadheni raEdeni. Adhamu akatichekeresa nemukadzi wake, naizvozvo Mwari akadzorera upenyu husingapere muna iye waakatuma, muprista wedu mukuru, Kristu Jesu. Naizvozvo ani ane kutenda kuna Kristu achava neupenyu ihwo husingapere huchaiswa kwaari. Vacharamba vakabatirira pamurayiro vachiti, aiwa, isusu tinonamata Mwari muzvokwadi, hatimunamate mumweya. Vari kumashure uko, muchafa makadaro. Mune meso asi hamuone, mune nzeve asi hamunzwi. Vakabatira kusungano yakafa, sungano yakafa yakabatwa ikaonekwa ine utere, ikaonekwa isina kusimba. Mwari akauya nesungano ine simba inokuponesai, mukairamba mukati aiwa, toda kunamata Mwari muzvokwadi, hatidi kunamata mumweya. Zvino sungano yazvino isungano inonamata Mwari mumweya nemuzvokwadi panzvimbo dzose dzakasiyana siyana. Pawada unonamata Mwari, ungava uri mumba yako yemukati, ungava kuri kugomo, pangava pari pabasa, pangava pari pamubhedha chaiwo werufu, wauda kutofa, unonamata Mwari. Mwari anonamatwa usiku nesikati, Nguva dzose Mwari anonamatwa. Ndaa Mweya Mutsvene wake waakatipa, anofamba nesu, anogara matiri. Iye anotitetererera, iye anotikumbiririra, iye anotidzikinura pamberi paMwari. Kunyengetera kwake ndiye anoziva zvinodiwa naMwari, nekugomera kwake ndiye anokugomera kunonzwikwa naMwari. Saka tichiti sungano itsva ndiyo sungano yaKristu Jesu, sungano ine Mweya Mutsvene waMwari, iri sungano inonamatwa Mwari mumweya nemuzvokwadi. Ndisingasiye ana papa vanopema musoro kuti vaya vemanje havana kuramba mweya, vakati aiwa tiri vemweya asi hatizati tiri vezvokwadi. Vakanobatirira kumweya vakati hazvo mweya ndo zvedu asi zvokwadi haizati iri mavari. Zvino Mwari haana kuuya achiti ndakudzima murayiro nezvose zviri murayiro, asi akati ndakauya kuzozadzisa. Zvichireva kuti zviri kumurayiro zvishandisei, asi kutenda kwesungano itsva chizvimanifesta mamuri. Daiwa sungano iyi ndiyo sungano yemumweya nemuzvokwadi, mobatanidza mweya nezvokwadi pamwe chete, kwete kuti munotora mweya mosiya zvokwadi, kana kuti motora zvokwadi mosiya mweya. Ikoko ndo kunonzi kurasika kwake. Ye makore ano aye anointing, ye makore ano aye prophetic. Prophetic ipi ko yamunotitaurira nezvayo? Makore api amunotaura nezvawo? Makapiwa mashoma nana makore ekurarama pano panyika. Makapiwa 70, 75 years, kana makasimba 80. Ka 80 years ndokauta kamu zvamazuva ano iwewe. Mwana mudiki. Nyika ino yane mabillions and billions of years, nyika ino iripo. Dai riri zuva riri kutaura kudaro, kana dai ari mwedzi uyu ari kutaura kudaro achiti zvamazuva ano zvaa zveprofetic, taimutenda iye ndaakabva kare. Kwete zvekamupfanha kakazvarwa musuru, kakapema musoro nemakemikal akagadzirwa navarungu asina maturo, kakapema bvudzi, kakasunga tai, kakasunga, kakapfeka sutu, kakatanga kutitaurira pano kachitaura zveprofetic. Iwewe prophetic iwewe unoiziva iwewe. Kaona muprofita anoprofita asingataure zvaEriya, hakuna muprofita wakadaro, ndoyenhema. Kaona anotaura zvebanga, anzi banga mutauro zvewati wati ginatsiyo piyo, mweya yetsvina yose iyo. Da tine Mweya Mutsvene chete, hakuna vamwe, hakuna imwe mweya, imwe mweya yose yemweya yetsvina. Ndaishe akati ndakuenda kuna Baba, ndinonokukumbirirai mumwe munyaradzi, ndichamutuma kwamuri, Mweya Mutsvene waMwari. Zvakanaka kuti ndiende, nokuti ndikaenda ndichamutuma kwamuri. Haana kuti ndichanokuinzirai ginatsiyo kana piyo kana dhamureta. Sungano yezvakafa iyoyo. Satani anouya kuzokukonfizai pano panyika. Zvino isakaya kuzokuroyonyorai kubva pakuroyewa kwenyu kwamakaitwa naSatani. Ane nzeve dzokunzwa kanzwa. Zvinoreva mweya pakereke. Kana ndikakubvunzai hamungandipinduri. Vane nharo, nharo dzavainadzo pazvinhu zvekudenga. Vane nharo pazvinhu zvekudenga kuti vanoziva zvose zvekudenga. Ukavanzwa vachitaura, ee Mwari zvakazoti, ee kune ngirozi dzakati, ee dzakazoti, ee wotaura mazita adzo nedzimwe dzisina kunyorwa mubhuku, vanenge vachidzitaura chete kune ngirozi dzakati, kune zvichava neuchenjeri nezivo. Izvo ungori moto wemapepa, hapana kwauri kuenda. Ndapano varume tiri kutaura zvesungano itsva, tiri kutaura zveupenyu hutsva, tiri kutaura zvekuguma kwenyika. Imi makutaura zvengirozi dzekudenga. Mwari akataura kuti musafananidze nyangwe chinhu chipi nechipi chiri kudenga nechiri panyika ino. Musafananidze zvekudenga nepanyika ino. Musagadzire mifananidzo yekudenga nezviri panyika pano. Siyai zvekudenga zviri ikoko, garai ikoko, namatai Mwari. Mwari akatisa panyika pano tirarame timunamate titendeuke tinzwe shoko yevhangeri tigadzirwe tiroye pano bit kuitira kana tafa tigoenda kumusha chaiwo chaiwo. Ndapana pamufananidzo wemurayiro wakare wakapiwa kare vanhu vakapiwa kare makapiwa upenyu kare panyika pano mukaipiwa nyika ino asi nyika ino ndokuudzai chokwadi yakasikirwa moto isati musati masikwa yakanga yasikirwa moto nyika ino Mwari akati ndasika moto ngirozi ikati ako masikireko moto zvaunopisisa zvikanzi da kuzosisa nyika imomo zvikanzi nyika ipi zvikanzi muchazoiona kana ndaigadzira haisati yagadzirwa moto ukabvira billions of billions of years kusvika Mwari asika nyika akaisa munhu panyika ngirozi dzikakudza Mwari kuti Mwari ngaakudzwe wazosika nyika iya yaaitaura yakasikira moto. Mwari akakudzwa. Mwari akaisa munhu munyika, aisa munhu munyika akaipa mukadzi, vakava vanhu vairi panyika. Ngirozi dzikakudza Mwari kudenga kuti Mwari ngaakudzwe, waisa vanhu panyika, vagadzirira vanhu nyika yakanaka nezvose zviri mairi. Mwari wakatitungamirira kubva pakutanga, kubva pakutanga kwazvo. Mwari akatisika, akasika zvose izvi, akazviisa pano panyika, achida kugadzira pano ubiti vanhu, ada kugadzira rudzi neuchenjeri. Saka Mwari achiti nzira dzangu dzakasiyana nenzira dzavanhu, kufunga kwangu kwakasiyana nekufunga kwavanhu. Akagadzira nyika, akaisa vanhu munyika, akagadzira Satani, akamisa zvakare panyika kuti ani anani anoedzwa naSatani akakundwa, munhu iyeye angafa akapinda kuparadhiso rangu. Asi ani nani unoedzwa naSatani akakunda Satani, munhu iyeye achava neupenyu husingaperi. Ndavakawanda pakati pedu vane udyire, vakawanda vacho vanosvika vakachenjera, vasvika vakangwara, asi Mwari akangwara kudarika imezi. Wakaisa vanhu panyika akati aiwa Satani ndakukuisa panyika iwewe kuti uite madiro aJojina, bata ushe ipapo, asi nguva yake yekuguma ichasvika. Iye Satani anozviziva kuti nguva yake iri kusvika, nguva yake yakanyorwa yakatarwa pasi. Kana Mwari ataura shoko rake haridzokere kumashure isina charakabata. Kana Mwari atonyora pasi kuti nezuva iro Satani achasungwa okandwa mugomba rakadzika-dzika, achatorwa mugomba rakadzika-dzika okandwa mumoto. Satani anoziva kuti mashoko iwayo achazadziswa. Satani chaiye anoziva kuti Mwari kana ataura asvika, iye anoziva kuti hazviitwe ipapo. Anoziva kuti Mwari ane nyasha, Mwari anokupa time. Zvino Satani haatendeuki, ndiwo vamwe vavo vasingatende, haatendeuke zvachose. Ndivaiva vanoti Jesu hako, hee Jesu ange wamuprofita, ndiwo vamwe vavo vasingatende ivavo. Tinovafananidza naSatani nokuti havafi vakatendeuka, havafi vakatenda. Unobva kuti asika Mwari ane utsinye. Kuuraya munhu haisi hausi utsinye kuna Mwari. Ngirozi dzekudenga dzekuchoti mutsvene mutsvene ngaarumbidzwe kubva zvino nokusingapere. Mamubhiriyoni nemabhiriyoni achikangwa moto kudai. Ndo kunonzi kururama ikoko. Kururama. Tumafeelings twako, eh Mwari ane utsinye iwewe. Kutaura zveutsinye hwaMwari iwewe chaicho. Dai Mwari ane utsinye, dai usina kuzvarwa pano iwe. Dai wakazvarwa wakaremara kudai. Kana kuzvarwa kwacho usina futi. Kachirungu kawava kutaura nhasi akakubatira pamusoro. Oda kuziva unoziva kudarika Mwari iwewe. Hama shamwari, teerera uteereresese, vhura nzeve dzako unzwe unzwisise kutaura kwebhuku iri. Zvose zvinoitwa zvinoitwa naMwari zvakarurama uye zvinotendwa zvogamuchirwa. Kufa kwavanhu nokupona kwavanhu zvinogamuchirwa izvozvo sekururama kwaMwari. Ndaa panofiwa panopiwa upenyu. Saka uchiona vanhu vachikwegura vachifa navacheche vachizvarwa, kururama ikoko kwaMwari. Chiratidzo ichocho chinofanira kutokuudza chete kuti aiwaka pane pane upenyu pane rufu. Zvose izvozvo upenyu narufu vakabva kuna Mwari paruoko rwaMwari. Chiedza nerima zvakabva paruoko rwaMwari. Kristu naSatani zvakabva paruoko rwaMwari. Naizvozvo iye ane zvose mumaoko make umu ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi-peri. Zvava kwamuri imi kuda kusarudza rutivi rwupi? Mukasarudza rutivi rwezvakafa, rwerufu, rwehadhesi negehena, ndo rutivi rwaSatani. Kana makuda upenyu husingaperi, makuda kuenda kudenga, makuda imimi kuti mubate ushe naIshe Kristu Jesu, makuda chiedza, muchaenda kuna Kristu. Ndaa nzira dzacho imbiri, kurima kana kuchaedza, kuhadhesi kana kuparadhiso. Number yoti asi kubva zvino mwanakomana womunhu uchagara kurudyi rwesimba raMwari, kurudyi rwesimba raMwari. Ishe akataura asati afa, akataura asati atoenda, akavaudza varume vada kuziva kuti ndiwe here Kristu, akavaudza pachena kuti kubva nhasi mwanakomana wemunhu achaiswa kurudyi rwesimba rwaMwari. Ipapo vose vakati, uri mwanakomana waMwari kani? Akati kwavari, mareva kuti ndiri iye. Vakati, tichatsvagireiko chapupu? Mazvinzwira mose muri pano, nokuti tazvinzwira timene pamuromo wake uyu kuti ari kuda kuzvita mwanakomana waMwari uyu, ari kuzvita Mwari uyu. Batai munhu arume titake namabwe. Mwari wakataura ameni pachena, vose vakanzwa, asi vakanzwa nenzeve dzavo havana kunzwisisa. Vose vakamuona Ishe, asi vakamuona vose havana kumuonesesa, hapana chakaonekwa. Zvino ndoshandura magwaro edu. Kristu mukuru kuna Mosesi, VaHebhuru 3, mavara makuru ayo. Kristu mukuru kuna Mosesi. Mosesi wakauya nesungano yake yakare, iri sungano yekutanga. Asi Mosesi asingazive kuti ari kumupa mutemo nesungano yekutanga, ndiye mukuru kwaari, ndiye waizouya panyika panguva yemberi, Ishe wedu. Iye wakagura pamazuva ake muviri waIshe wedu chaiwo chaiwo waiva nawo nyika ino isati yabarwa. Ndiye akauya akavhakachira mukomana, akavhakachira Mosesi. Mosesi akamupa iye zvipiriso zvake, akati zvipo izvi takuzvipa kumupirisita uyu. Mupirisita akagamuchira zvipo zvaMosesi. Zvikanzi zvipo izvi ndakuzvigamuchira nenhaka yekuti pamutemo wako iwewe watakakupa takugamuchira izvi nezvipiriso zvako zvawakatipa, takuzviruramisa nezvivi zvose zvavana vako. Mwari akagamuchira, akatuma mambo Marikadzazadheki, akasvika ari papo. Ishe Kristu Jesu akasvika akati, inini ndiri werudzi rusina baba rusina amai, rudzi rusina madzibaba kana kuti ana sekuru kana madzitete, rudzi rwerunyararo. Akasvika Ishe akapiwa zvipiriso zvose naMosesi. Zvino mukuru ndianiko, kune anopiwa zvipo iye muprista mukuru, kana kuti kune iye anopa? Zvekudenga zvine maodha, zvine renki. Pano panyika mune odha imimi kuti muna mambo, muna ningiri, muna sabhuku kuita mambo, kumasoja chaiko mune ana coronel, mobva maita mageneral ana Constantino Govea Chiwenga. Iodha iyoyo nekudenga kune odha zvakare. Nyange kumwe yetsvina kune odha zvakare, kune tumadhimoni dhimoni twekuhura hura tisina nebasa. Kozoita dhimoni chaiyo antikristu rasatani diablos amene noringe riri kumusoro kuti vanenge ari mageneral acho. Zvino zvekudenga zvitsvene zvaMwari zvine order. Mambo Merikizadeki ari pamusoro pavaprista vose. Vaprista vose iye Mosesi aiva muprista mukuru, ndiye waiva nezvipiriso achipisa pamberi paMwari. Asi akaona iye kuti aiwa ndiri mudiki, paita mumwe muprista mukuru kundidarika. Iye akatora awo akanoti iye anopiwo zvake zvipiriso. Ndaa iye anofanira kupirisawo zvakewo zvipiriso. Angave muprista asi iye anofanira kupiriswawo zvipiriso pana Mwari kuti aregererwewo zvakewo zvake zvipi. Ndaa hapana mutsvene ka pamberi paMwari. Mosesi haasi mutsvene pamberi paMwari. Vose vaprista vese vakakutangira havazi vatsvene pamberi pani paMwari. Vanototadzawo vaitawo vatadziwo vachitotadzawo. Asi nekuti vakadiwawo naMwari, Mwari aivaitira nyasha votoveururawo Mwari wovaregerera. Asi Mwari vakatuma mumwe chete mutsvene, mutsvene wake iye muprista mukuru anogara nokusingaperi, akashayirwa mhosva pano panyika. akashaiwa mhosva kudenga ndiye muprista ane uprista husingapfuuri zvino mosesi akapa kuna ishe asikazive ari kupa kuna ishe akati ndakupa kumuprista mukuru akapa zvose zvaakanga atora akapa muprista mukuru iye akaregerera zvivi zvake akamuropafadza panzvimbo iyoyo Zvino mukuru ndiani? Anopiwa kana kuti anopa? Saka na Mosesi akapa kuna Ishe, zvichireva kuti sungano yakare naIshe ndiyo ikuru. Zvichireva kuti sungano yakare iri pasi pesungano iyi yakazoteera, yakateera nekuti yakabarwa kare. Takutaura zvemakore chaiwo, uya makore ake kubereka hazikanwi nokuti mazhinji kwazvo. Haana rudzi, haana madzibaba, haana madzisekuru, nokuti wakwegura chaizvo, wakura chaizvo. Zvino kana tataura zvesungano iyoyi, iyo sungano yekutangisisa yakare kare. Saka kana takutaura zvesungano itsva, takutaura zvesungano yakare kare yakatanga. Iyi ndiyo yakatanga kuuya panyika, asi yakatanga kubarwa kudenga. Yesungano yaIshe Ishe saka Ishe pese paaitaura achibvunzwa Ishe aitaura achiti ndauya kuzozadzisa magwaro ose, ndauya kuzozadzisa chiripikirwa chose, ndauya kuzozadzisa kururama kwose kwemurayiro. Ishe haana kuya achiti ndauya kuzodzima, akati ndauya kuzozadzisa. Kuzadziseiko? Kuzadzisa sungano yekutanga tanga nyika isati yabarwa, sungano yekutenda. Zvinyorwa izvi nesungano izvi yemurayiro uyu waonekwa kuti hauna kusimba, waonekwa une malupoles, waonekwa hauna kunatso kusimba. Zvino taya kuzousimbisa nekutenda. Wanamba yoti, naizvozvo hama tsvene, goveranai neni pakudanwa kunobva kudenga. Fungai zvakanaka muapostora nomuprista mukuru wokutanga akatendeka kuna iye wakamugadza saMosesiwo muimba yake yose, nokuti uyu wakanzi wakafanira kukudzwa kupfuura Mosesi muvaki weimba, sezvaanokudzwa kupfuura imba. Nokuti imba imwe neimwe inovakwa nomunhu, asi iye wakavaka zvose ndiye Mwari. Zvino Mosesi wakanga akatendeka muimba yake yose somuranda, kuti ave chapupu chezvinhu zvaizofanirwa kuzotaurwa. Asi Kristu somwanakomana wakaiswa pamusoro peimba yake, iye tiri imba yake isu, kana tikabatisisa kusvika pakuguma kusatya kwedu netariro yatinozvirumbidza pamusoro payo. Naizvozvo, sezvinotaura Mweya Mutsvene achiti, nhasi kana muchinzwa inzwi rake, musaomesa mwoyo yenyu sapanguva yekutsamwiswa napazuva rekuidzwa murenje, pandakaidzwa namadzibaba enyu vachindinetsa, vakaona mabasa angu makore ana 40. Naizvozvo ndakanzwa shungu pamusoro perudzi urwu, ndikati, vanogara Vachitsauka pamwoyo yavo, asi havana kuziva nzira dzangu. Naizvozvo ndakapika pakutsamwa kwangu ndikati, Avangapindi pazororo rangu. Mwari ari kutaura, Mweya Mutsvene waMwari ari kutaura kuti vanhu ava havana kunzwisa nzira dzangu, vakandishungurudza, vakanditsamwisa murenje, vachichemera zvihuta nezvihuta, vachichemera garlic negarlic, vacharo kada kudzokera kumupambi pfumi, kudzokera kuna Faro nenhamo dzose dzandandapedzera Faro kuti ndivaratidze kuti ndiri Mwari. Vakati kwete, taramba tiri ikoko, ndokwadziri kuda ikoko, kwadzinorowa matumbu, ndokwadzinotizira. Mweya Mutsvene akapika akati, rudzi urwu, urwu rudzi urwu arukapinde muzororo rangu, hazviite. Vakandishungurudza vanhu ava, vakanditsamwisa vanhu ava. Shoko raMwari robva radzoka richiti, mukatuka baba kana amai, mukatuka kana Mwari chaiye kana mwanakomana waMwari, asi ani nani anotuka nekushungurudza Mweya Mutsvene waMwari haangambofa akaregererwa nekusingaperi. Saka vaIsraeri ava, rudzi urwo rwemabhomba ruri kubhombana uko, rwakatsamwirwa neMweya Mutsvene waMwari. Mweya Mutsvene waMwari akapika nerudzi iroruru, Israeri yamunoona pane mabhomba. Mwari akapika zvikanzi havafi vakapinda zororo rangu vanhu vakanditsamwisa, vakandishungurudza murenje 40 years ndinawo murenje umu vanhu ava, asi havana kunzwisisa nzira dzangu. Vakaramba vachichemera zviuta, vakachemera garlic, vakatidzorere kuna Faro, vakanyunyuta zvizhinji. Naizvozvo rudzi urwu harufe rwakapinda muzororo rangu. Vakashungurudza Mweya Mutsvene waMwari. Saka pano tichikuudzai hama ndichiti, ityai Mwari nguva dzose, musashungurudze Mweya Mutsvene waMwari, musanyunyute mumwoyo dzenyu, mwoyo yenyu ngairegedze kumanikidzwa. Tendai kuna Baba, mutendawo nekwandiri, kuna Mwari, kwete kwandiri ini mfundisi. Musatende kwandiri ini, tendai zvandinotaura, mutende naIshe, iye muprista mukuru anogara nekusingaperi. Kana paine chinhu hwani chamusingafaniri kuita, zvimwe zvivi zvese zvamunoita izvi zvinoregererwa zvese izvi, kushungurudza Mweya Mutsvene waMwari, kutsamwisa Mweya Mutsvene waMwari, hama dzangu, apa hamubude, hamuregererwe zvachose, hazviregererwe zvachose. Kuyedza Mweya waMwari hakusi kushungurudza Mweya Mutsvene waMwari, hakuzati kuri kushungurudza Mweya Mutsvene waMwari. Potai muchiyedza mweya yamunofamba nayo kuti inobva kuna Mwari here. Mukanzwa vaprofita vachikurambirai kuti hapana payedzwe mweya, vada kugarisai pasi, garai pasi, pana payedzwe mweya, ziya kuti havana mweya. Ndaa Mweya Mutsvene waMwari unoyedzwa. Mweya Mutsvene waMwari haana kuramba kuyedzwa, chaaramba ndechekushungurudzwa nekutsamwiswa nemi rudzi. Saka zvinhu zvose ngazviitwe nemurayiro wakanaka, Ishe anotaura kudaro. Zvino toshandura magwaro edu, toenda paHebhuru pamberi pacho, toibata pachapter 4 14 number mukati. Mavara makuru aripo, Kristu mukuru kuvapirisita vakuru vakare. Sungano yamakabata sungano yaMosesi. Mosesi aiva mupirisita, asi aiva mupirisita wakare. Zvino Ishe ndiye mupirisita mukuru kuna ivo vapirisita vacho vamunotaura nezvavo. Vaya vanotaura zvoti Sabata iSaturday, hatinamate Mwari mamwe mazuva ese, Saturday ndio chaiyo, mobva mavenga vasinganamate Saturday muchiti vakarasika. Zvino tinokuudzai tichiti Ishe ndiye mukuru weSabata. Mukuru weSabata ari pano, tarirai, mukuru waMosesi ari pano, mukuru waEriya ari pano, mukuru kuna Abrahamu ari pano, iye werudzi rwamambo Merikizadheki, iye werudzi rwerunyararo nerugare. Tototadza kunamata Mwari, vanhu vototadza kutendeuka vachirwa nyaya yedate, date repakalenda rakanyorwa pakalenda kuti nhasi date iri ndo date, motopondana pamusoro pedate. Mwari haana kuuya kuzotifira pano panyika pamusaka pedate. Zuva ranzi Saturday, saka kusina Saturday apa hakusi kunamatwa Mwari, kwete. Evhangeri yaMwari haina kuuya kuzotipatsanura nedate isu, hatina kuuya kuzoganhurwa nedate isu. Mwari anonamatwa misi nenguva, zuva nezuva, mazuva ose, kubva richitanga gore kusvika richipera, every day Mwari anonamatwa, kwete date. Hatimhanye nemadheti pano. Kana mada kumhanya nedheti, takubvunza dheti rekutendeuka kwako iwewe. Wakatendeuka rini? Ndo dheti rine basa. Wakatendeuka rini iwewe? Nezuva rako rekufa ndo dheti rakakosha. Kuti zvino wakunofa usati watendeuka, dheti rako iro riri ndo ratiri kutsvaga iro riri kuti wakatendeuka here zvawava kunofa. Muchipemberera ma happy birthday to you, muchidongorera guva so pai pamunoti tawedzerwa one year, wawedzerwa rimwe gore rekuti utendeuke naMwari. Iwe haudi, uri kufungidzira kuti mazuva ari kungoenda chete, uchikuramba uchikuita mabirthday chete, rekutanga kusvika rechi50, rechi60, rechi8, rechi100, uchingoenda chete mabhavhadhe, makeke achingobhekwa, zvimafulawa, zvimamodo, zvimachokoreti izvozvo, zvimabharuma zvichingofuridzwa, oti hanzi Mwari ndozvaakatifira izvozvo izvi. Furidza mabharuma pano panyika isusu, kanya zvimodo zvemakeke, kunwa madrink, pembera kuti hanzi he ndozuva rekubarwa kwangu. Harina basa zuva rekubarwa kwako naamai vako iroro, ndozuva risina kana basa rese. Zuva rine basa nderekutendeuka kwako iwewe. Wakatendeuka rini? Wakatendeuka zvazvokwadi here futi? Ndavakawanda vacho munofa musati matendeuka, kana mafa musati matendeuka. Seri kweguva hakuna kana munamato kana one. Hadesi straight. Hakuna kana kuti hanzi unozodzoka, haudzoke. Saka zuva rakakosha pamazuva ose izuva rekutendeuka kwako. Kuti wakatendeuka here zvawakutamba bhavhadheri? Tanga watendeuka. Saka vese vasati vatendeuka muna kana mubvumo wekutamba bhavhadheri, musatambe mabhavhadheri. Vakatendeuka chete ngava ndega vanotamba mabhavhadheri, tamba imi. Ndavakatendeuka vane upenyu, vakafa nhasi chaivo vanoenda. Iwe ukafa nhasi unoenda kuadhesi, ndimoswera makutinetsa futi, makuya kuzomuka zvipoko pano, makutadzisa vanhu kurara, chipfuka mumasango, konzera maaccident, mazvipoko, ndamatiza kuadhesi kunopisa. Makafa musina kunamata, maikochesa mabhavhadhe, chikochesa mabhavhadhe, takakochesa zuva rekutendeuka, mutendeuke. Ndo zuva rakakosha. Tendeukai, movavarira kuti zuva iro rero parinosvika rekufa kwenyu munge muri vanhu vachaponesa. Zvino mavara makuru aripo, Kristu mukuru kuvaprisita vakuru vakare, 14 number 11. Naizvozvo zvatino muprista mukuru kwazvo wakapinda napakati pekudenga, iye Jesu mwanakomana waMwari, ngatibatisise kupupura kwedu, nokuti hatina muprista mukuru usingagoni kutinzwira tsitsi pautera hwedu, asi wakaizwa pazvinhu zvose sesu, asina kana zvivi. Vaive vanoti hai, tiri munhu wenyama, tiri vanhu venyama kai, tikakudii? Ishe aiva aiva hanzi Ishe aiva Mwari kauyu. Ishe akatanga ava munhu wenyama asati ava Mwari. Aiva munhu wenyama asati ava Mwari. Akauya kuzogadzirira nzira, akatidzidzisa, akatiratidza kuti tinoikunda nyika iyi. Hapana zvinoshamisira. Ishe akaikunda nyika. Vapirisita venyu havana kana tsitsi nemi. Kumba hakuna chekubata, hakuna hufu, hakuna mafuta, vana vane nzara, havana chekupfeka, vari kufamba nepada, tsoka dzane manga idzi. Asi vapirisita vekwenyu vanenge vachikudzai kuti bvisai mataithe enyu, bvisai, learn to give. Wambiwa kaevhangeri kemari so, wanzi kaevhangeri ndekemari kuti Mwari akuropafadze, buda mari, obva wasiya mari kuatari, obva wafungidzira kuti kamari kako ndo kachipiriso kako kezvinonhuhwira. Mwari haatengwe nemari, haabhuraibwe nemari. Kupa kwako iwewe, kana kuri kupa kwako uchifungidzira kuti Mwari achakuropafadza nekupa kwako, kupa kwako kwakatukwa. Ndaa kana uchipa mwoyo mako uchiti Mwari achandiropafadza nekupa kwangu, kupa ikoko kwakatotukwa. Ukaona paine munhu anokupanzira evhangeri yekuti ipa kuti Mwari agokupa, kupa ikoko kwakatukwa neiye wacho ari kuparidza evhangeri iyoyo, wakatukwa naiyewo. Wakatomufananidza nemurayiro wakare wakafa. Ndaa murayiro wamazuva ano, murayiro mutsva unotaura kuti kutenda kwako chete ndokunokuponesa. Tikangotenda chete tatoita sei? Tikangotenda chete tatoita sei zvedu tatopona. Kuna Mwari chete. Sirivhera nendarama iri paruoko rwake kana Mwari ada kutipa isusu anotipa tisina kana kumboti hanzi tamupa zvipiriso zvinonhuwira tamuita sei. Mwari anongotipa kana tada. Mwari anoziva zvatinoda tisati tamukumbira. Mwari udoka stand, Mwari anoziva udoka mota, udoka kavhitsi, uda kunzi go and see Victor. Mwari anoziva zvo kukadoka akwa ikako urikada iwewe. Mwari anoziva zvo, asi Mwari akupe ndaanoziva kuti hausati watendeuka iwewe. Tikakupa akwa iwewe nechihure chauri kuita netsoka kowanika akwa unopedza nyika zvo unofa nhasi chaiye iwewe unoswera wafa iwewe. Namatai Mwari, tendeukirai kuna Mwari, nokuti hatina muprista mukuru usingagoni kutinzwira tsitsi pautera hwedu, asi wakaedzwa pazvinhu zvose sesu, asi nezvivi. Kuedzwa kwakaitwa Mwari ndokuedzwa kwatikaitewo isusu pano panyika. Mwari akanzi iwewe wane nzara, chinja dombo ite chingwa. Mwari akati munhu ararame nechingwa chete, asi anorarama nemashoko ose anobva mukanwa maMwari. Akatokunda. Asi iwewe pangosvika sirivhera so pakaiswa mari apa kana dzinza wakuchekeresa iwewe, wakuromba wakuchekeresa dzinza kunzi une nzara iwewe, shandura chingwa ichi chite dombo. Chingwa ichi chiri kutaurwa izvezvi manje mazuva ano anenge ari mushonga nehakata dzinenge dzakandwa nen'anga pamberi pako apo. Mishonga yose nezvikwambo zvaiswa pamberi pako apo, vanzi shandura chikwambo ichi chite mari uone. Obva watadza kukunda, obva washandura iwewe dombo iri, obva raita mabwe, obva waita mari. Dzinza rizobva rafa, wanotadza kukunda. Kana uri Mwari iwewe, tikutore tikuise pamusoro pedenga, tikukandire pasi, nokuti zvakanyorwa zvichinzi hapana kana mutumwa achakusiya kana tsoka rwako richiroera padombo. Ishe akati aiwa ka, usayedze Mwari wako, usayedze Mwari wako, Mwari wako haayedzwe. Asi vakawanda vanouya pano da kuedza Mwari, kuedza Mwari. Ari kuziva kuti mubako mune shumba, ari kuti aine kutenda kwangu inini ndinopona. Ada kupinda mubako reshumba so unodyiwa nekutenda kwako, unodyiwa kupedzwa kuti neshumba. Da kuedza Mwari, da kuratidza vanhu ndo anonzi manyawi, manyawi. Da kuratidza vanhu so kuti I can do it. Izvi nana Wicknell, I can do it nemari izvezvi akutsvagwa nemapurisa, yakutanga kutange kutange gonzo rapinda mumba rikutsvagwa kuti rapinda pakona ipi. Then I can do it, kuzvikudza, I can do it. Kutadza kukunda muedzo, muedzo wokuiswa pamusoro pedenga wozika kudonhedza iwewe, Mwari anokubvisa ipapo, iwe obva wati I can do it, obva wajamba, unotsenga musoro wako. Enda kapa building pana jambe toni 14th floor uri kudenga ojamba kuti Mwari wangu, Mwari wangu, makanyorwa zvichinzi anotenda angatsemurwe musoro neconcrete. Tinokuviga, tinokuhorera pasi apa, tinokurwa nemvura kuti chikuunganidza mukona, tonokuviga uri muplastic bag da unenge watsemuka tsemuka, wiga uri muplastic bag. Musaedze Mwari. Mwari wakayedzwa panyika akakunda. Iwewe ufanira kukundawo, nokuti dai zvainetsa kukunda, dai Ishe wedu asina kukunda. Asi Ishe wedu akazvikunda. Zvinokundika zvinhu izvi. Tumedzaniso kwauya naMwari iwoyu kuti Mwari atiratidze kuti zvinhu izvi zvinokundika. Musanyeperwa naSatani kuti hazvikundike, zvinokundika. Ishe akauya akazvikunda. Ishe akakunda vakadzi chaivo. Hapana patikamonzwa kuti hanzi Ishe akabatwa aine girlfriend, kana kuti Ishe anzi akazonyenga nhingi zvikazodii. Ishe akazvikunda zvese izvozvo. Aitova nemasimba chaiwo chaiwo ekumutsa vakafa. Iwewe une 2 rand chaiyo, 2 rand yawapiwa nemurungu, 2 rand chaiyo chaiyo, wakuti vakadzi 4 kudai so. Dai uri iwewe, chimbozvibvunza, dai uri iwewe waimutsa vanhu, iwewe une vakadzi vangani? Dai izvozvo une kamurungu, une kamuindia, une kamukaradhi, une kamuzimbabweni ipapo, kuita danga remarudzi. Rakadzi tarisa Mambo Solomon. Mambo Solomon akaine bhegi rese, akapiwa bhegi rese, akatadza kukunda futi danga ravakadzi kudai. Asi Ishe akataura kuti aiwa ka, izvo zvezvo zvinokundika zvinhu izvi. Akauya pano akakunda, akasiyira muratidzo wekukunda, akatarirai ndazvikunda zvinhu izvi, munofanira kuzvikunda zvinhu izvi. Ndazvifemi, hazvitaure, uri muyedzo chete. Zvino kana Satani auya nemuyedzo, munofanira kuikunda muyedzo. Mumwe baba unonzwa taura kuti ah, Mwari, Mwari andiedza, Mwari, Mwari anzi Mwari haedze munhu, Mwari akakuedza unofa. Mwari haedze munhu. Jobho chaiye haana kuedzwa naMwari, akaedzwa naSatani. Mwari haedze munhu. Mwari akakuedza unofa. Mwari akaedza nyika ino, panoshaiwa nyama ingasare pano panyika. Mwari aiedza nyika ino. Iwe ukaedzwa naMwari iwewe, Mwari anongokutora mweya wako kubva mumuviri mako opedza kana 30 days usimo. Uri kwaunenge uri ikoko, toone kuti unotenda. Unotenda here iwe kuti chadzoka muviri umu? Kana Mwari afunga kukuedza zvake. Mwari kana akukuedza anoku mweya wako mausiku paunorara paipa kuti Mwari, Mwari ndakurara, Mwari obva ti rara, uchikorara chete obva atora kamweya ikako obva ti 30 days ndinako kamweya ikaka, tione kuti kutenda kwako chaiko chaiko kuri pako. Hakuna anokunda, unoita give up kuti hayi ndabuda muviri kai ndatofa, chinditorai zvenyu mwana wangu. Hakuna anorarama mukayedzwa naMwari mese, hapana anorarama. Saka zviye zvakamuromo kekutaura munhu achiti anzi hey, Jesu aiva Mwari, ini ndiri munhu wenyama. Mashoko iwayayo akatotukwa amene, akadaro akatotukwa. Kutaura kuti Ishe akafira mahara, kutaura kuti Ishe akauyira mahara, kutaura kuti Ishe wakakwirira mahara kuenda kudenga. Pano panyika ino hapana chinotikurira, pano panyika ino hapana kana chine simba kutidarika. Ndati neropa reumambo, Baba vedu ndovakasika denga nenyika iyi yamunoona iyi. Pano pandakatsika apa hapana simba kudarika ini ndiri pano. Ishe anotaura kuti dai mune kutenda maitaura gomo kuti iye gomo ibva apa inonomira mugungwa umo, iwe muti ibva kumera apa inomera pamusoro pegomo iyo, ukava nekutenda. Saka murayiro wokutenda nesungano itsva yekutenda ine simba kudarika murayiro waMosesi. Murayiro waMosesi haukwanisa kudza gomo kuti bva apa enda apa iwewe. Nemurayiro waMosesi. Murayiro waMosesi ndiwo waikuita kuti muve nevakadzi vakawanda, monyora mwadhi kuti handichamuda. Mwadhi yako gupuro yotamburo yotambirwa kuti ayo aramba mukadzi uyu nokuti haachamuda, mhosva yei kuti anzi haachangoda. Angodhiniwa. Mwari akati kwete, kune sungano itsva haibvume izvozvo. Kusvika mukadzi akuitira upombwe, ukabata aita upombwe chete ndo paunomuramba mukadzi uyu ndewako. Ukamuramba ipapapa netsamba yako, mukadzi yeko ari kuenda ari kunopomba ikoko nemurume ikoko nekuti haazati ari wake, ari kupomba ikoko. Saka iwe murume chakubata nemhosva yekupombesa mukadzi wako ikoko. Sungano itsva nesungano yakare, zvatiri vanhu vesungano itsva, ngative nemavara esungano itsva. Sungano itsva yakauya nenyasha, yakauya nezvokwadi, yakauya nemweya mutsvene waMwari. Mavara chaiwo chaiwo, mavara chaiwo chaiwo emweya mutsvene waMwari. Hatitendere kuva neutsinye, hatitendere kutuka, hatitendere kushora, hatitendere kuita zvinopesana nemurayiro waMwari. Asi anotikurudzira kururama, rudo, tariro, rudo chairo chairo, chete chete. Ndozvesungano izvi zvakareruka, ndazvakare zvaiva nemutoro mizhinji, paitofanira kutofiwa nemhuka. Zvako zvaunoita zvekuti anzi unofamba nyenga vakadzi vevanhu zvaizvo zvezvo ipapapo nzombe yakutotorwa kudanga kako kudanga rako uko raunozvikudza kuti une danga iroro takutonobata bhuru bhuru rere raunotemba naro iroro takutonoribata bhuru ndatakubata nemhosva iyoyo. Chifunga kuti vamwe venyu dai zvezvi mune mombe ngani, vamwe venyu kana mbudzi chaidzo dai dzakapera, dai makutopirisa huku chaidzo. Ende kana huku dzacho price yehuku dai yakakwira, price yehuku nekuti inenge ichizikanwa kuti ndiyo iri kununura vanhu iyi huku iyi. Nemakariro amunoita mari maZimbabwe, zvibvunzeiwo nemakariro anoita maZimbabwe mari. Dai huku ya hurumende nemakariro anoita mari dai yakatoisa tax pakahuku ikako. Kuti tuhuku twechipiriso tax 10 percent ipapo. Tenga kahuku kechipiriso kwanzi 10 percent yako ipapo. Dai vanhu vachiremerwa nezvivi izvezvi. Nyika ichiremerwa ichidzedzereka nezvivi zvavanhu, vanhu vane zvivi vachingomberereka. Asi zvino sungano yakauya ikarerutsa zvinhu. Ikati aiwa muchingotendai chete mukatenda. Mobva maenda kuvaprista venyu nevakuru mukereke mobva mareura zvivi zvenyu. Ndenge ndiri pakati penyu ipapo, pakati vaini vatatu ndiri pakati penyu. Mobva maregerera zvivi zvenyu. Chipotai muchireura zvivi zvenyu kuti musafambe makaremerwa, kuti munamate Mwari mumweya zvakanaka nemuzvokwadi. Very very simple. Asi imi kwete. Munobatira pamurayiro. Murayiro wacho hamugone kuutedzera futi. Vaive vanoda kubatira pamurayiro. Mwari haana kurambidza vanhu kubatira pamurayiro. Kuti kana mazofunga kubatira pamurayiro, ziyai kuti hamuponeswe nemurayiro iwoyo. Asi kana makuita, chiitai chaizvo chaizvo zvaiitwa kare kare chaizvo, mobva mazviita izvozvo. Muchaizvirangarira izvozvo. Asi kuponeswa kwenyu imi kuchanetsa. Ndanzira imwe chete yanakapa ndeiyi yekutenda. Anotenda kuna uyu ndiye wandinoponesa. Mumwe chete futi wakataurwa, mumwe chete futi wakazvipa iye upenyu hwake, mumwe chete akadeurwa ropa, mumwe chete iye akaiswa kurudyi rwaMwari kune simba raMwari, mumwe chete muprista mukuru, mumwe chete. Naizvozvo ngatiswederei tisingatyi chigaro choushe chenyasha, kuti tinzwirwe ngoni, tiwane nyasha, tibatsirwe nenguva yakafanira, nguva yakanaka, nguva yakafanira Mwari iyo yaanotiwanikwa achitiponesa nayo. Ndikatiendere nayo pamberi pa5 pacho, hapana mavara makuru aripo, changorova chimudhudhudhu nekuti yandira kuvhara nayo yakati rebei 7 8 yakati rebei, asi inotsanangura pamusoro pamambo Melkizedeki, inotaura pamusoro pemambo wedu ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Changoiti gaga gaga. Saka one number pa 5 inoti, nekuti muprista mukuru mumwe nemumwe wakatorwa kuvanhu, unogadzwa nokuda kwavanhu pazvinhu zvaMwari, kuti abayire zvipo zvezvibayiro pamusoro pezvivi. Iye unogona kunzwira tsitsi avo vasingazivi navakatsauka, kuti naiyewo amene wakakomberedzwa noutera. Nemhaka iyo iye amene unofanira kubayirawo pamusoro pakewo zvivi zvakewo, sezvaanobayirawo zvivi zvavanhu. Hakuna munhu ungazvitorera basa iri rinokudzwa, asi kana achidanwa naMwari saiye Aroni, saizvozvowo Kristu haana kuzvikudza iye achiitwa muprista mukuru, asi wakakudzwa naiye wakati kwaari, ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakubereka. Sezvaanorevawo pazvimwe paimwe nzvimbo achiti, ndiwe muprista nokusingapere, une rudzi naMerikizedeki. Iye pamazuva enyama yake wakauya kuna iye wakanga achigona kumurwira parufu, nemunyengetero nemikumbiro, achichema nekuchema kukuru nemisodzi, akanzwika nokuda kwokutya kwake Mwari. Kunyangwe aiva mwanakomana, wakadzidza kuteerera nezvaakatambudzika, akati akwaniswa, akazova muvambi wokuponeswa kusingaperi kuna vose vanomuteerera. Akanzi naMwari muprista mukuru une rudzi naMerkizedeki. Mwari nyangwe aiva Mwari, waitonyengetera, waitozviteterera pana Mwari, waizvichema, wainyangwe achichema pamberi paMwari, achinyengetera chete zuva nezuva. Mwari akanamata kuna Mwari pagomo reGetsemani, akati, Mwari wangu, zvandakuya ikoko, chindirangarirai. Yakwana nguva iye yokuti mukudze mwanakomana, kuti ave nekukudzwa kwaaikudzwa nawo nyika ino isati yavambwa. Iwe haudi kunyengetera, iwe haudi kunamata Mwari. Zuva rinotaura zveshoko raMwari haudi kurinzwa. Asi tikataura zvamachesu ipapapa, number 1 unotenga tiketi. Tikataura zvaJah Prayzah panapa, ndiwe number 1 unotenga tiketi. Foni yakazara vana Jah Prayzah kudai. Mupfungwa mangozara vana Jah Prayzah kudai. Vamwe vasvika pakunyora mota dzavo mumashure kuti Jah Prayzah, kunyora kuti hanzi chibaba baba, mota chaicha. Kusakwana kwacho, kukoshesa kune zvakafa, zvipenyu zviri Mwari akanamata kuna Mwari, akataura kuna Mwari, akakumbira kuna Mwari, akachema kuna Mwari, akazviteurira kuna Mwari. Mwari akamudzikinura. Apedza kudzikinurwa, Mwari akati wese achamuteerera ndiye achava neupenyu husingaperi. Magwaro aya ari pachena, hameno kuti vanorasika papi vasingade zvaKristu. Anzi aingova muprofita. Kune muprofita akadai imi, kune muprofita akadai imi. Muprofita ari pasi pemuprista. Tamuprofita anongotaridzwa naMwari, oudzwa naMwari zvikuda Mwari, zvikutaurwa naMwari kudenga, ndizvaanokuudzai kuti Mweya Mutsvene waMwari ari kuti pane chakati nechakati, obva akuprofitai zvenguva yemberi. Profita ari pasi parengi yemuprista mukuru. Tamuprista mukuru ndiye anokwanisa kukudzikinurai pazvivi zvenyu. Muprista mukuru ndiye anokutetererai kuchemerai imi pamusoro penyu pana Mwari kuti Mwari vanhu ava vatadzi varegererei pakutadza kwavo, tarirai vanokupai zvinonhuwira izvi. Muprista ndiye ega anokwanisa kukuchemerai nhau idzodzo. Ndinogara ndichitaura ini ndikati mupurisita machinda akarota hope, hope dzaarota idzo dzedzo atingodzibata sehope, chitori chiporofita chakazara chakakwana kudaro. Tega mupurisita akakurotera wafa unofa kuti fii akangorota ndarota mafa baba chitonamatai ndava mupuresita ari pamusoro anoratidzwa namwari zvakavanzika chaizvo izvi akarota wafa unotofa zviro kwazvo unotonofa kuti fi mupurisa machingura akarota achiti ndarota baba mafa munotonofa Ndaa varume ava zvavanozarurira zvasiyana navaprofiti. Ndaa ofisi yavo iri pamusoro. Vaprofiti vanoratidzwa sati zvaitika. Vaprofiti zvinoda kuita Mwari nezvinoda kuitika nezvakaipa zvinoda kuitika anokuratidzai. Asi pane zvakavanzika, pane zvimwe zvakavanzika zvekuti vaprofiti havazviona, havazvipiwe. Zvinopiwa vaprista chete. Saka mukanzwa vaprista vachiti ndarota hope dzakati Varume ityai, dederai, mhanyai mhanyai. Varipo vanoshora, hey, makagadzwa nani vaprisita? Hey, wai muri vaprisita? Hama varume tererai chaizvo, nzwai munzwisise. Mwari anogadza waanoda nepaanoda napo, anopa simba nepaanoda napo, nyasha nengoni anowedzera paanoda napo. Odha yekudenga yakasiyana neodha yepasi. Vakagadzwa ivavo ndivavo kusvika Ishe achiuya. Kuvada kana kusavada vapirisita ava ndo vari pamusoro penyu mese, kubva kwavaprofiti vese, vaevhangeri, vafundisi, tese tiri pasi pavarume ava. Zvatinoratidzwa isu nezvavanoratidzwa zvakasiyana. Tingave tiri muofisi imwe chete, asi ivo vane pavo pavanosvika patisingasvike. Da ofisi yarume ava vanotinyengeterera kuna Mwari, vanotikumbiririra kuna Mwari upenyu chaihwo. Arume ava vanotikumbirira pazvivi zvedu tigosunungurwa zvazvokwadi pakutadza kwedu. Da vaprisita ndo basa ravo rakagadzwa varume ava. Hakuna muprofita anokudzikinura pazvivi zvako iwe. Hakuna muprofita muprofita anokukumbirira iwewe kuti baba vakatadza varegererei. Hakuna muprofita akadaro. Saka zvirokwazvo zvirokwazvo muprofita chaiye akasumudza nzvimbo yake akati baba ndadzorera shoko iri kwamuri. Rovai vanhu ava neshamhu, unorova neshamhu yazvokwadi. Mungafambe maprofita api pasi pezuva rese kuti kuti Mwari akuregererei pashamhu iyoyo amufe makaregererwa. Da vaprofiti vese vari pasi pavaprisita vese. Ofisi dzasiyana. Dzatosiyana. Vamwe vakataura cha mufundisi anotaureiko watenga wapiwa mari nevanhu ava. Hapana mari yakapiwa nevaprisita. Asi nzwisisai zvekudenga zvine order. Kune macolonel kwete mageneral ekumusoro. Kamusoja kangouya panapa kakati arume mirai laini panapa. Vanhu vanoziva kuti bva panapa tumwa nani. Asi General Constantine Guvheya akasvika akati varume mirai laini riri straight panapa varume vanomira vachimhanya. Nda zvataurwa neari pamusoro neane renge yepamusoro zvimwe chete nevaprisita ndo vanokupiri vanodzikinurwa ivavava zvivi zvenyu imimi ndo vanozvitora voenda nazvo kuna Mwari. Mwari anokukumirira. Mwari chengetedzai kereke, chengetedzai kereke yose, isei paruoko rwenyu. Kereke yese inochengetedzwa nemashoko yawo maprisita. Hakuna muprofiti anonyengetera munamato wakadaro kuti chengetedzai kereke iyi, kwete. Muprofiti iziso rekereke, asi muprisita mudzikinuri wekereke. Aiwa, nenzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke. Tatopfuura nepo, tiri kumuprista mukuru. Nyange maprisita edu aya vatoriwo pasi kwemuprista mukuru. Dava vaprista vedu atiinawo ivava vachafawo futi asi vachamuka nezuva iro nekuti ivo vaprisita vakatenda kuna Kristu Jesu, kutenda kukaiswa mavari, naizvozvo vachamuka vagobatawo ushe pamusoro naIshe wedu, vachava vaprisita nekusingaperi. Kune muprisita wavo mukuru, saka achinzi muprisita mukuru, asi ivo vachava vaprisita nekusingaperi. Namadhoo iwayo euprisita haana kuvharwa, varipo ndivavo. Ukatotenda newewo ukafawo iwewe, zuva richamutswa vanhu kudenga. Mwari achava navaprista vake, tichagadzirwa uchava vaprista kudenga ikoko. Ndakudenga kunisvika zvaMwari, kunisvika zvekunamata Mwari. Zvigaro zvedu zvamuinazvo pano nekudenga zviriko. Vaprista vaMwari vakawanda variko ikoko kudenga. Vamwe vakararama kare, vamwe vararama nhasi, vamwe vachararama zuva ramangwana. Saka imi varuhama varume, tsungai mutsungirire pazvinhu zvaMwari. Vaprisita vanogadzwa navanhu vachaita vaprisita vavanhu vachafa. Vaprisita vanogadzwa naMwari vachava vaprisita muushe hwekudenga nokusingaperi. Pano paJerusarema hapagadzwe munhu nemunhu, pano panogadzwa munhu naMwari. Panoshanda mweya mutsvene waMwari pano paJerusarema. Ukaona pano paJerusarema munhu achinzi apiwa chigaro chaapiwa, chapiwa nemweya mutsvene waMwari, haana kupiwa nevanhu, nokuti mweya yavanhu ine unyengeri, vanhu vanoshanduka. Asi mweya mutsvene waMwari anonzvera mwoyo kusvika kuitsvo, ndiye anopa vanhu zvigaro zvake. Ngatimhanye nayo tiite chivharo. Ngativhare navaHebhuru chabata Mahebhuru chapter 7 chapter 8 ndichakuera mudhudhudhu yese nekuti yakabatana. Ndambofunga kuipatsanura kuirwa imwe yacho nosiya imwe yacho asi ndazoziva kuti kakwete ndikakusiyei mune nyota nekuti imwe chete inyaya imwe chete. Right. VaHebhuru 7. Kristu mukuru une rudzi naMerkizedeki, nokuti Merkizedeki uyu mambo weSaremi, muprista waMwari wokumusorosoro, wakasongana naAbrahama pakudzoka kwake andouraya madzimambo, akamuropafadza. Abrahama akamupawo chegumi chezvose, iye pakutanga ari mambo wekururama, kana zvichishandurwa, uyezve mambo weSaremi, nokuti mambo worugare, asina baba, asina amai, asina madzisekuru, asina kutanga kwamazuva, asina kana kuguma kweupenyu, asi wakafananidzwa nomwanakomana waMwari unogara ari muprisita nokusingaperi. Zvino fungai kukura kwomunhu uyu wakapiwa natateguru Abrahama chegumi chezvaakapamba. Zvino avo vari vanakomana vaRevhi vanopiwa basa reuprisita. Vakarayirwa nomurayiro kuti vatore chegumi kuvanhu, iko kuhama dzavo, kunyangwe vakabva kuchiuno chaAbrahama, asi uyu usina kuravirwa rudzi rwake kwaari wakapiwa zvegumi naAbrahama akamuropafadza iye wakanga aine zvipikirwa. Zvino hatingarambi kuti muduku uyu ndiye unoropafadzwa neunopfuura nekunaka. Uye pano vanhu vanofa vanopiwa zvegumi, asi apo uyu unopiwa unopupurirwa zvichinzi mupenyu. Zvino tingati naRevhi mupenyu, naRevhi unopiwa zvegumi, iyewo wakapa zvegumi kuna Abrahama, muna Abrahama, nokuti wakanga achiri muchiuno chababa vake pakusongana kwake naMerkizedeki naye. Naizvozvo kana kukwanisa kwaivapo panzira youprisita hwaRevhi, nokuti vanhu vakapiwa murayiro nokuda kwawo, ko mumwe muprisita waifanira kuzomuka seiko une rudzi naMerkizedeki, usinganzi une rudzi naAroni? Nokuti kana muprisita uchishandurwa nomurayiro, unofanirwawo kuti ushandurwewo. Uprisita hwachinjwa kubva kuimba iyo yaRevhi neimba yaAroni, asi yaiswa kuimba yaMerkizedeki. Zvino kana uprisita hwakushandurwa, inonzi neZanu PF hanzi chi the third dispensation. Dispensation kana yakuchinja, president anochinja. Kana president achinja, cabinet inochinjawo, maMP anochinja, makanzera anochinja, kuratidza third dispensation. Zvino ndo zvimwe chete, ndo concept iri kutaurwa pano naMwari, kuti zvino kana uprisita hwakubva kuna Aroni, usingabve kuna Revhi, uchibva kuimba yamambo Melkizedeki, zvakureva kuti muprisita washandurwa. Zvinoreva kuti sungano yaibatwa naAroni naRevhi yashandurwawo, aichashanda kuna uyu. Uyu anouya neyakewo sungano. Taisa president munyowani, anouya nekabhineti yake, anouya nezvake zvose zvinyowani zvake ipapo, zvakudhara zvobuda. Ndo zvimwe chete, murayiro wakare wabuda, murayiro wakare wabviswa, nokuti muprisita washandurwa. Tana muprisita mukuru werudzi rwamambo Melkizedeki. Naizvozvo sungano itsva kana yauya, muprisita mutsva kana achinge auya, hatichaenda isusu nezvinonhuhwira zvedu kumuprisita wakare, nokuti hachazikanwa, hacharangarirwa. Takuenda kumuprisita mutsva nesungano itsva. Sungano itsva inoti kudiiko? Ida Mwari wako nesimba rako rose nezvako zvose zvose. Usava navamwe vamwari pamberi pangu, nokuti ndiri Mwari ane godo, noranga marudzi kubva kurudzi rwekutanga kusvika kurudzi rwechina rwamadzibaba. Idawo kwako sezvaunozviita iwewe. Mimwe murayiro yose iyi inoumburudzwa nemurayiro miiri. Potai muchireura zvivi zvenyu. Ndakukupai mumwe Mweya Mutsvene waMwari, ndakukupai Munyaradzi achakudzidzisai pane zvose zvofanira kuti zviitwe. Zvinenge zvasara zvacho ndichazviita ini, kana ndokuudzai, kana ndichinge ndouya. Toona sungano itsva yanguva yekunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi, musungano itsva nemuprista mutsva. Zvakare zvaa zvakare, zvakare zvaora, zvakare hazvichazivikanwa. Naizvozvo anoti kudii? Kandimhanye naye ndichiita ndichiipedza, nokuti uyo unoshandurwawo, nokuti uyo unorehwa zvinhu izvi pamusoro pake wakanga ari worumwe rudzi rwakanga rusina munhu wakamboita basa paatari. Nokuti zvinoonekwa pachena kuti Ishe wedu wakabva kuvaJudha. Pamusoro porudzi urwu Mosesi haana kureva zvavaPrisita. Izvi zvinoratidzawo kwazvo kana kuchimuka mumwe muprisita wakafanana naMerkizedeki, usina kuitwa muprisita nomurayiro wokurayira kwenyama, asi nesimba roupenyu husingapedzwi. Ndoupenyu husingaperi muna Kristu. Nokuti iye unopupurirwa zvichinzi, iwe uri mupurisita nokusingaperi, une rudzi naMerikizadheki. Nokuti murawo wokutanga unokoneswa nokuda kwoutera hwawo uye nokuti hauna maturo, nokuti murayiro hauna kukwanisa chinhu. Zvino tariro inopfuura nokunaka ikaiswapo yatinoswedera nayo kuna Mwari. Uyezve zvaasina kuitwa muprisita kusina mhiko, nokuti ivo vakaitwa vaprisita kusina mhiko, asi iye unopika kwaiye waakati kwaari, Ishe wakapika, haangazvidyi mwoyo zve, achiti, iwe uri muprisita nokusingaperi. Saizvozvo Jesu wakaitwa rubatso rwesungano inopfuura nokunaka. Iwe ivo vaiva vaprisita vazhinji, nokuti vakadziviswa norufu kugara nokusingaperi, asi iye Kristu Jesu zvaanogara nokusingaperi, une uprisita husingapfuudzwe nyange kune mumwe munhu. Naizvozvo une simba rokuponesa kwazvo kwazvo avo vanoswedera kuna Mwari naye, zvaanorarama nokusingaperi kuti avarevererere. Nokuti muprista mukuru wakadai ndiye wataifanirwa kuva naye, mutsvene, usina chakaipa, usina kusvibiswa, wakaparadzaniswa navatadzi, wakakwidzwa kumusoro kudenga, usingafaniri savaya vaprista vakuru kubayira zuva rimwe nerimwe pakutanga pamusoro pezvivi zvavo, pashure pamusoro pezvivi zvavanhu, nokuti wakaita izvozvo kamwe chete zvikapera pakuzviita kwake chibayiro. Nokuti murayiro unogadza vanhu vanoutera kuti vave uprisita, kuti vave vaprista vakuru, asi shoko rokupika rakatevera murayiro rinogadza mwanakomana wakakwaniswa nokusingaperi. Iri pachena, vaprista vakare vaingopa zvipiriso zuva nezuva, asi chipiriso chaIshe chakapiwa kamwe chete. Akapa muviri wake sechipiriso kamwe chete zvikavharana pazvose. Vaprista vakare vaipa zvipiriso zvavanhu nepamusoro pavo ivo nokutadzawo kwavo, asi tine muprista asina kutadza, vakapa zvipiriso kuna Mwari kamwe chete zvikavharana zvakadaro. Akashayirwa mhosva, akasasvibiswa, akapatsanurwa iye navatadzi. Vatadzi vari panyika ino, iye akaenda kudenga kuvatsvene, nekuti iye mutsvene anogara nekusingaperi. Vaprista venyu vakare vakafa, Mosesi wakafa, Abrahamu akafa, Aroni wakafa, Revhi wakafa, vose vakafa. Asi muprista mukuru anogara nekusingaperi, Kristu Jesu, ariko kumusoro kudenga, ndiye anotiteterera, ndiye anotireverera pamberi paMwari pamusoro pezvivi zvedu. Ndinovhara na 8 chapter 8 vaHebhuru, mavara makuru aripo. Sungano yakare yapfuura, Kristu ndiye murevereri wesungano itsva. Sungano itsva iyi inotungamirirwa nemurevereri mumwe chete, muprista mukuru ndiye anotungamirira sangano iri. Sangano chine sangano iri kutaura vaKristu vanonzi vaKristu vese vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe, ndo vaKristu, ndo vanotungamirirwa nemuprista mukuru. Vaya vanoramba kuti haisati vaKristu, hamuzati muri vana veimba iyi. Wanamba yoti zvino shoko guru pane izvozvo zvatataura ndiro kuti tina muprista mukuru wakadai wakagara kurudyi rwechigaro choushe cheumambo kudenga, iye mushumiri wezvinhu zvitsvene nemushumiri wetebhanekari chaiyo yakamiswa naShe, isina kumiswa kana nemunhu. Nokuti muprista mukuru mumwe mumwe nemumwe wakagadzwa kuti abayire Mwari zvipo nezvibayiro, naizvozvo naiye waifanirwa kuti avewo nechaangabayirewo. Nokuti dai aivawo panyika, ungadai asina kuvawo muprista, Nokuti vapirisita varipo vanobayira Mwari zvipo sezvinorehwa nemurayiro, ivo vanoshumira nemufananidzo nomumvuri wezvekudenga, sezvaakarayirawo iye Mosesi oda kuita tebhanekari, nokuti wakati, Tarira, uite zvose nemufananidzo wawakaratidzwa mugomo. Asi zvino wakapiwa basa rakanyanya kunaka, sezvo ari murevereri wesungano inopfuura nokunaka, yakasimbiswa nezvipikirwa zvinopfuura nokunaka. Nokuti dai iye nokuti dai iya yokutanga yakanga isina chaingapomerwa, yechipiri ungadai isina kutsvakiwawo ikaiswawo panzvimbo. Sungano yakare iyo dai yakanga yakanaka iri right, dai pasina kutsvagwa imwe sungano iyi yaKristu yakazoiswa. Sungano yekuva zvipiriso yezvinonhuwira, mhuka dzourayiwa kuti zvivi zvenyu imimi zvinzwikwe. Mupirisita wakagadzwa navanhu, waiswa navanhu, ari kuteererera vanhu, otora nzombe, oisa nzombe yezvipiriso zvevanhu, anoti akaisawo yake iyewo. Iye wakasviba, vanhu vakasviba, mupirisita akasviba, vanhu vakasviba. Mwari akati sungano iyi ine problem. Da vari kuramba vachiuya vachitadza, vari kuramba vachisviba, vachisvibisa mupirisita wangu. Zvino ndakuvatsvagira mumwe mupirisita asingasvibe, mupirisita anopa chipo kahwani, zvavo zvavharana, wese achatenda kuna iye achapona. Sungano itsva ikazvarwa. Saka Ishe ari kuti, nokuti dai iyi, dai iya sungano yekutanga yakanga isina chipomerwa, yechipiri ungadai isina kutsvakirwawo nzvimbo, nokuti unovapa mhosva achiti, Mwari anovapa mhosva achiterera Mwari achitaura, tarirai mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Ishe, andichaita nawo sungano itsva neimba yaIsraeri uye neimba yaJudha, isina kuita sesungano yandakaita namadzibaba avo panguva yandakabata ruoko rwavo kuti ndivabudise munyika yeIjipita vachimhanya, nokuti havana kurambira musango, havana kurambirira musungo yangu inini neni ndikasava nehanya navo, ndizvo zvinotaura Ishe, nokuti ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri kana mazuva iwayo apfuura, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ndichaita murayiro yangu pakufunga kwavo, napamwoyo yavo ndichainyora. Ndichava Mwari wavo, mumwe nemumwe haangazodzidzisiwo kwake kana mumwe nemumwe hama yake achiti, Ziva Ishe, nokuti vose vachandiziva, kubva pamuduku kusvikira kumukuru pakati pavo, nokuti ndichava nengoni nekururamisa nekururama kwavo nezvivi zvavo handichazozvirangariri. Zvaanoti sungano itsva wakasakadza yokutanga, zvino chinhu chosakara chova chakare choda kurova. Isungano yakare, sungano itsva iri kunzi iwe sungano itsva wawodza sungano yakare, waisakadza sungano yakare, zvino yakare yakunzi yasakara, nokuti yaa yakare yakutorova, aichatozikanwa, icharangarirwi sungano yakare, nokuti kwane sungano itsva, iyo sungano yatinofamba mairi muna Ishe wedu Kristu Jesu, ndiyo sungano itsva. Tinotungamirirwa nesungano iyoyi, tinotungamirirwa nemupirisita mumwe chete, mupirisita mukuru ndiye unotitungamirira. Ushe wekudenga hunoswedera, nyika ino inoenda kunoguma. Tarirai hama shamwari, yakwana nguva iwewe yekuti iwewe uchitendeuka, yakwana nguva iwewe yekuti uuye kusungano itsva. Sungano iyi inotungamirirwa nemupirisita mukuru werudzi rwamambo Merkizadeki. Nyika ino Ishe wedu wakaikunda, nesuwo tichaikunda nyika iyi. Hapana chinoshamisira pano pasi pezuva, hapana kana chinoshamisira zvacho, uye hapana chingatitadzise isu kupinda kuushe hwekumusoro kudenga. Nyasha takapiwa naMwari, ngoni takapiwa naMwari, sungano itsva takapiwa naMwari. Zvose zvasarira kwatiri kupfugama namabvi edu tichinyengetera kuna Mwari, kuzvipa upenyu hwedu kuna Mwari. Tarirai, ndinorashira upenyu hwangu kwamuri Mwari. Uyo anorashira upenyu hwake kuna Mwari achauwana nekusingaperi. Anochengetedza nokutya nemweya neupenyu hwake uchahurashikirwa nawo. Anochengeta upenyu hwake ndo vari munyika, ndo vasingade kutenda, ndo vasingade kunamata, ndo vacharambira vari munyika kusvika vafa, vachafirapo. Vanouya kuna Mwari vachazvisa kuna Mwari. Mwari achavaponesa, Mweya Mutsvene achavatungamirira, zvivi zvavo zvichadzimwa. Potai muchireura zvivi zvenyu, makereke enyu, kusvondo dzenyu kwamuri ikoko, potai muchireura zvivi zvenyu. Hakuna sungano yaMwari netebhanekere yaMwari, areka yaMwari haingafambe. Vanhu vakaremerwa nezvivi, makapiwa Mweya Mutsvene mahara wokureura zvivi zvenyu. Potai muchireura zvivi zvenyu zvamunotadzira Mwari, kuti musaremedze areka yaMwari. Tarirai, areka yaMwari iri pakati pedu. Tarirai, tebhanekere yaMwari iri pakati pedu. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvireva Mweya pakereke. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu, Jehovha, kubva zvino nekusingaperepere. Ameni. Ndinokutungamira.